Ininduninzi Fadzai Mahere, ndrukushuwira kuzova MP we Mount Pleasant Constituency. Mwere bato ripiko imimu? Ndisangwe bato, ndrukumanya senengo ya kazvimiririra kana kuti independent candidate. Ya, zvotibatsira izvo. Zvinobatsira nokuti basa ra MP ndere kuzova izwi revanhu muparliament, kusvitsa zvichimo zvavo nezvishuviro zvavo kuti zvigadziriswe uye kuti zvishandurwe. Munozobatika here imi? Ongu nenyachibatika, semwana akakurira Mount Pleasant Constituency anogaramo nekushandamo zvakare nenyachibatika. Saka bo, kana zvakadaro. Ex-Pana Fadzi. Voter Advocate Fadzai Mahere for Mount Pleasant Constituency. Ex-Pana Fadzi.